toda kuchikamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichiimba kuti muri kukomborerwa nemaprograms amunopiwa neMandara online tichisimudzira nyaya dzekunamata uyo Jesu anouya zvakare kuzotitora. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire Chaplain Momba vativhure nemunamato. Chaplain, tinamatirei. Tinamati. Baba vedu namuponesi wedu Jesu, tinoda kukutendai panguva ino yamatitendera kuti tigarire nyaya dziri panapa. Tinokumbirisawo chimedu chamweya mutsvene kuti ave nesu muzita raJesu. Amen. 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 Thank you so much. Samaita shumba mukona uko muraiti rinyati tofara kuona kurse aiwa tinotenda gatengere pana chaplain mokwazisa vari kuona chirongwa. Tinoda kutenda nekukwazisa vanoona chirongwa chedu chepadare. Mazuva mashoma apfuura ndaiva murwendo rwekuenda kunyazura. Ndo pandakasangana naTete Gogo Ntokozi Mafu, ndisecretary weASAM kuNZC. Saka vaitaura kuti ndinoona singaite chirongwa chepadare, but ndaingoshayiwa angandimhoresewo. Padare vanhu vanofanira kuziva kuti tiri kukomborerwa nechirongwa chenyu. Saka ndoda kutora mukana uno kuvamhoresa pamwe chete nemhuri yavo. Vaitova nemhuri yavo vachiratidza kuti chirongwa ichi chirongwa chinotoonekwa nemhuri yese. And also tisingakanganwe weBhisamuti munhu anoona chirongwa ichi nevanhu vose kwamuti. Saka toda kukukwazisai. Thank you so much. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you so much Ntokozo. Toda kutenda Chaplain vanhu vamamhoresa ava ndinowaziva ndo vakatirera. Okay. Ana Mai Mafu. Toda kutenda nekuramba muchisapota nekuona chirongwa. Regai tiko zvine zvitende pana Nyati Maoresa. Maoresa. Makadini hama dzangu ndoitwa Tsikada Gardner Muyera Nyati muzukuru waChipunza. Ndobva paMaoresa kumutunga gore uko. Ndokwantinobva ikoko nyika yemaguta, nyika yakakomborwa, nyika inorimwa tsenza namadhumbe. We are happy kuti we are feeding the nation. Nemadhumbe. Ndizvozvo. Nhasi ndinofunga kuti ndimborangarira hama dzedu dzinoona chirongwa ichi paFacebook. Pane hama dzinotaura zvikuru dzichisapota chirongwa, achiita hurukuro chirongwa chichimhanya. Pane mamazita ndinorangarira vana Sisi Olivia Mwari akuitire zvakanaka, Sister Betty Nyambo, uyu ndomuziva muzukuru wangu. Okay. Anenge achikomenta zvisingaite. I think na Sisi Rejoice Gwaze. Ndo mazita ndakasika kufunga. Na Francis Fungai Muswere. Yes. Ndiyo timu yacho iyo. Na Olivia. Ndandavanyora panapa. Yes. Olivia Jeka. Muzvidziwa. Exactly. Right, saka ndo amwe wehama dzedu. Above all ndoda kurangarira anatezvara wangu ananzo. Anatezvara wangu. Akomana hanzi chimboti mhoresaiwo paurongwa apa. Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Thank you so much. Regai tinzwe Humba. Rega ndikukwazisei wadikani. Ini ndinonzi Charles N Makombe anobva paRusapa apa. Wehumba mubarwi weNyanguru tendera wanu. Chirema nemuromo mapadza tikapa waranda vari pano. My God. Nhasi unoda kukwazisa mwana wangu anonzi Joy Makombe ari paSouth Africa apa. Ndojena ndokwazisa mwanasikana wangu anonzi Memory ari paBotswana apa. Ndokwazisa mainini Winnie ndienda nenguwa. Ndisati ndataura ndakukwazisa makadiko mainini Winnie. Ndine mufaro kana ndichikukwazisai. Ndozokwazisa mhuri yangu yose inowana mukana wekuteerera padare. Mwari akukomborerei. Thank you so much. Gono. Ndoda kukwazisai vateereri nevaoni vechirongwa chepadare. Ini ndinobva kuBhikita. Ndiri Muyera Moyo. Ndiri coach Mupunga ndo zita rangu.
ndinopinda paMandara SDHH. Nhasi ndoda kumbokwazisa hama dzedu dzinouya paMandara SDHH. Zvikuru vanenge vachibva mhiri kwemakungwa nemamwe maguta vachitoda kumbonoona kunobikwa chirongwa chepadare. Vese ndingatadza kutaura ine mazita enyu, asi kose kwamuri kumhiri kwemakungwa nemuno muZimbabwe nemuno muAfrica, Mwari vakuitirei zvakanaka. Rambai muchisapota chirongwa ndechenyu. Nyorerai kwachiri, isu tinofara kana tichinzwa feedback yenyu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much. Ndinoitwa Mudoni, ndopindira paMandara Church. Ndiri Samaita kana kuti Samsung. Muzora nhasi ndoda kukwazisawo ndomboita sahumba ndichiverenga mazita. Ndoda kukwazisa our Facebook online Sanyati vanogara vari pachirongwa ichi. Vamwe vanotonditega, vamwe vasiri kuwirirana nazvo mwachiti humba muri kurasika, domokoloji yanyanya pakudiwa mufundisi, vachiti Nyati zvazodii zvadii. Saka ndoda kukwazisa Mr. Barrington Nyamukachi kuda kwashe Nyamanindi chipo chouraya. Pane wamwe ane zita maniri, vamwe vacho vakwaziswa naNyati plus Fashion Envy na Yvonne Chiusalu. Toda kukwazisai. Yeah, we are every week waripo. Saka toda kukwazisai mese nevamwe vandakanganwa. Please rambai muchisapota chirongwa icho chichi, and then Tinoverenga zvamunonyora. Tinoverenga zvamunonyora. Zvese zvamunonyora ndinoaforwardira. Paya pamunoti humba vanyanya ndobva ndavakandira. Saka toda kutenda. Musoro wenyaya nhasi uri kutiwo ndobuda here. Nyipume yini. Kubuda kana kupinda. Mwe munhu angataura zvikanzi vamwe vari kuda kupinda, vamwe vari kuda kubuda. Ndo zvinoita game racho. Ndo zvinoita game racho. Regai ndidzo kuti game racho Zvazonomwe zvazi. Uda kupinda metiri kubuda. Uri kumhanyirei? Saka ndo nyaya yatina. Regai tinzwe Nyati wativerengere nyaya yedu. Hanzi ndine nyaya iri kundishungurudza. Ndakaroorwa. Tava nemakore 11 tiri mukati memuchato. 11 wagarawo. Hanzi murume wangu akandiudza kuti haadi vana wakawanda. Saka takaita mumwe chete. Aisabatika pamba ninga remabasa. Saka even bonde rainga riri kunetsa. Ranga riri kunetsa ninga rekuti murume anga asugara panzvimbo imwe chete. Saka taingoitawo apo neapo. Dambudziko hombe redu rakatanga tava ne 3 years. Nemhaka yekuti bonde ranga risisingaite zvakanaka. Izvo zvokutaura kuno nenhengo yababa haichaita zvakanaka. Ndambozama kuti ndibvunze. But for 3 years zviri kungonetsa. Havasi kutaura kuti chii chakaitika. Ini handichazivawo kuti ndodii. Pamwe ndombofunga kuti asi baba vava kuita zvevamwe varume here, zviongochani zvauya mazuva anezvi. Vakagadzirwa kugirlfriend. Ndakamboti ngatirambanei. Ivo havasi kuda kuti tisiyane. Vanoti Mwari vanovenga kurambana. Ini ndichiri mudiki, ndiri kutodawo hangu zvebonde. Nemurume wangu. Nemhaka yemakore angu. Ndine makore 35. Ndine mafeelingiwo semunhu. But zvakundinetsa kuti ndoita sei. Ndibatsirewo kuti nyaya iyi ndoramba ndiri mumuchato here kana kuti ndobuda here. Ndo pane musoro wenyaya iwa. Ndo pane nyaya yatinayo muzora nhasi. Ndoita sei ndobuda nenyaya ishi. Wafundisi varipo, chaplain, domokoloji iripo. Toona kuti tingaite sei. Tibetserane panyaya. Regai tiverengerwe vhesi. Regai tiverenge kuna Mateo chitsauko 19. Right. Pavhesi ya9 inoti iyo, ndinoti kwamuri manzwi aJesu aya. Ani nani anoramba mukadzi wake asi nemhaka youpombwe akawana mumwe anoita upombwe naye. Nawana wakarambwa anoitwa upombwe. Saka apa murume ari kuramba
asi chero mukadzi akaramba murume, nekuti apa mukadzi ndiye ari kuteka ndoenda kaini, hapana chekugarira. chakuendera haisi nhamo ibonde. inhamo yebonde. inhamo hapana mwenye yebonde. Yeah. And then just maybe kungoitirawo vamwe vanonyora nyaya idzi ndingobetserana nevanenge vachitinyora kwatiri, nekuti vamwe vanozoti nyaya yangu haisati yabuda ndakatumira, nyaya dzacho dzinenge dzakati wandei, saka tinenge tichienda nemastages atinenge tichifamba nawo kuti tibetserane. But basically nyaya yemaverenga so far gono inyaya yedivorce. Ndizvozvo. Ndizvoka. Yeah. Saka kana chitaura nyaya yedivorce Ndeyekurambana. tiri kuti chii panyaya dzekurambana nevhesi raverengwa here. Vhesi riri kuti kudini? Thank you. Chaplain, yeah. Pachapter 19 background yenyaya Right. inoti vakauya kuzomuedza Jesu. So like issue ine chekuita ne political and theological issues dzaida kudhilwa nadzo. Okay. Itu magroups aitonetsana. Saka vaida kuona kuti Jesu ari kusaidi ripi pamagrupu iwayo. Nokuti kune grupu raitenda kuti chinorambirwa munhu inyaya dzeupombwe. Rimwe grupu. And the other group raitenda kuti kungopisa muriwo waigona kurova pasi. Kutongopisa muriwo chete. Murume akasangofara nazvo. Rimwe group iri. So you see kuti so you see kuti like Jesu zvaari kuita, especially takatarisa the book of Deuteronomy, mabooks aMoses, ari kuti kumagroups 2 aya ari kumuedza ese. Ari kuti number 1, imi munozviita vanzwisisi nevaverengi vemurayiro, achirefer to the books of Moses, kuti munonzwisisa mabhuku aMoses. Ene bhuku raMoses ravainyanya kunzwisisa rari Deuteronomy chapter 24, rinotaura pamusoro pezvikonzero zvekuti mukadzi ukangobhoikana naye waigona kutongomupa tsamba yedivorce. And then Jesu vavadzosera kuna Genesis chapter 1, it should be verse 27, 28, and Genesis chapter 2. Pane yatingati the perfect will, the perfect plan yaMwari. Saka tisati taenda kudivorce kuma issues atakaunganira panapa. Kune plan yaMwari yekuti number 1, Mwari watinonamata ndiye muridzi wechinhu chinonzi marriage. Okay. Marriage number 2, zano raMwari mumarriage munofana kunge muchifarwa. Mumarriage vanhu vachinyatsokunzwa kuti panapa pamberi nekudanana ndo zano raMwari. Okay. Saka ma-issues paari kuzouya edivorce anozotaurwa nana Malaki, Mwari anovenga kurambana. Pane ma-issues ari kutoadreswa naMwari kusiri kurambana kwekuti wapa munhu certificate rekuti handichada nezvani nezvako. Saka mukufamba kwenguva tichange tichidhila nawo. Tichanotaura nezvazvo. Yeah. So nyaya iyi iri kuita kunge diki asi iri hombe pakuti tikona mukati meZimbabwe ameno dzimwe nyika vanhu vari kurambana, mareti acho haana kumira mushe. Ende vanhu Zimbabwe tiri pamberi baba. Tiri kutonga panyaya yekurambana. Aiwa ndaiteerera statistics dzichitaurwa musi unoyu. Right. Aiwa dziri alarming. Handitika. Hazvisi kutombomira mushe. Ende chaakushambisa ndechekuti mufundisi haisi nyaya yeupombwe chete. Inyaya dzemari. Yeah. Inyaya dzekuti just status. Kana masiyana pa status. Then rega ndiende kudomocology. Kune kurambana here kwekuti I just want out. Kuboikana. I want out. Okay. Anditika kuti I just want out of this. This marriage is just boring.
Okay, maybe pamwe we could look at it from ma-guardrails Okay. angakaiswa nesociety yedu yevanhu vatema to try to help vanhu kuti vasasvike pastage yekuti for any small thing akungotongodecide such a big decision. So you'd find kuti inini ndiri muungwe ndiri mushona saka ndotaura how I understand, but I think what I would probably say kuti most of us here would resonate with that thinking. I'm not sure dzimwe ndudzi, but kuashona generally pakuroorwa kwemunhu hakuna vanhu vairi vanongogara vari two wototi tatororana. Saka kunotounganidzwa dare remhuri iyo nemhuri iyo to bring a home together, to build a home together. Ende pfungwa yakanga ichishandisiwa ipapo yenge yekuti kana zvichititorera kuti tigone kuunza vanhu vakawanda kuti pakuwakwa kwemhuri kana paine chazonetsa pamhuri ichinzi zvaramba kushanda, havasiwairi chete futi vanongodecide vari kumba kwavo kuti zvaramba kushanda. Panotoenda futi kaprocess vana dombo ana gupuro and so on, matara achigarwa kusvikira zvazonzi matenderwa kuti muita sei musiyane. Saka pamuri kutaura papa pekuti munhu anongomuka nhasi achiti ndabhoikana kuti handifarire makala unopfeka, ndafunga kuti nditsvage munhu anopfeka makala ari nani, kana kuti unonhuwa mukanwa, kana kuti exactly tunhu twakadaro. Vakuru vakanga vaine nzira dzekuti zvaifanira kunge zvichirema kuti munhu asvike pakuti handichakwanisa kuti ndigarire mudzimai. Process yekuita gupuru iyayi haisingori kamari kanongobuda muhomwe mako toti ndadzorera mari iyi kuna natezvara yekuti ndaramba mukadzi. Yenge ine matanho, ende vanhu vakanga varipo pakuvakwa kwemusha kazhinji ndo vanowanikwa futi pa one or two of them, the important ones, vanowanikwa futi padissolution ichi yemuchato. Saka zvakuitika mazuva ano zvekuti vana kuti the modern society yakungoti for whatever reason handichada. What reason yacho ndeyekuti there's loss of love, anoboa zvamazuva ano. Kana dai senyaya iyi zvitone gravity yenosvika pane nyaya yekuti moto mumba hamusisina, vakuru vangu vaine nzira dzekuti toita sei kuti moto wacho ukuchidziro. Hawaingomuka uchingoti nekuti moto hamusisina ndakubuda kundotsvaka moto wekuguta. Hakuna zvinhu zvakadaro. Panga paine process yekubatsirana kuti zvinhu kuti misha ichengeteke. Saka zvainzi kuvakwa kwemusha kwaikosha zvakadaro zvokuti waisangomuka uchingoti nhasi ndavaka, mangwana handichada, ndakuputsa ndakuvaka mumwe. It was something that society put in place as security for. All right. Thank you so much Nyati. Ndoenda pana Humba. Humba mumamarriage umu kune here chinonzi munhu uyu handina kumupiwa naMwari ndakapiwa naSatani? Hakuna zvakadaro. Every marriage wakapiwa naMwari, kana kuti kune marriage yabatanidzwa naSatani, then you realize in that marriage kuti apa kapa uyu munhu uyu kawa ndakamupiwa naSatani. Kana achiti ndakamupiwa naSatani zvoreva kuti iye ishamwari yaSatani ka, saka vanopanana. You hear what I'm saying? Because hauzotauri department rousirika. Kana achiti ndakamupiwa naSatani zvinoreva kuti ari mugroup raSatani, hence Satani ndiye anopa. Handisati ndaona zvakadaro. But rega ndipindure nditsinhire zvekutaurwa naOrumawo. Isu takakura nguva kare. Kana mumba mukashaya moto haisiri zano rekusiyana. Kana mukashayikwa mwana haisiri nzira yekuti ndakuenda ndondotsvaga kwenichandowana mwana. Hakuna zvakadaro. Ndoda kutera tsoka dzanyati dzekuti ndo zvaitika wakuru wemusha. So marriage yanga isungwa usingabudi zvekumhanya.
no, it Mumamarriage. was not easy. It was not easy. Even manyorwa akaitwa najesu kubuda imomo it's not even not Swiramo. easy kuswiramo. All right. Yeah. Regai- Saka kuti hatichazopinda here panyaya Eh, iyoyi. tichapadzoka But chapuini haisiri mungotibetsera. chikonzero Eh. chekuti ndatishaya mwana mumba but tiri kugara tese woti ndakubuda mumba handi chikonzero chiri enough kubuda mumba. Yeah, it's tough. Saka vashona vaiti kana mudzimai achirorwa airorwa ari wemhuri ndimai wepamba. But today's society yakuzvitarisa slightly differently. Ndimai wepamba ari mudzimai wamukoma handitika ndimai guru but ndimai wepamba ndimai nini but ndimai wepamba. Saka vanonzi mai ngana handitika mai nyati mai chipunza vari mumusha mukoma waripo munin'ina aripo. Saka the thinking yange iripo inenge kuti kana pari kutaura naumba kana paine chanetsa kuti uzongoti nhasi wamuka wakuti Susan enda umba kwako wakutoshandisa wedhe kuti Susan ya panenge zvainetsa kuti musvike ipapo pekuti unongobudisa gupuro ngoti ndaenda Susan adzokera umba kwake. Because vaitarisa this thing from a society building aspect. It was a communal thing. It was a community thing. Plus it was a family thing. Family thing. All right. Thank you. Regetende pana Gono. Yeah, Your nyaya opening iyi- remarks panyaya idzodzi dzatiri kufanira kungokurukura tichigadzira edu nzira. Nyaya idzi dzekuroorana nekurambana Right. dzakanga dziri dzemhuri. Unoroorwa kwaGono kwaMupunga. Uri mudzimai wekwaMupunga. Right. Ndozvavanotoita dzimwe nguri. Vanongotoshandisa zita remhuri kuti ndokwawakaroorwa. Saka nekudaro hazvigoni kuti ungoti iwewe wega ako wangomuka makuseni woti handichadi. Because zvova zvitori nematanho sezvataurwa nemamwe wangu. Waenda kwatete, waenda kumunyai, waenda kuna sekuru, waenda depending nenature yeproblem yemunenge masangana nayo. Zvokurukurwa yogadzirwa ikoko. Then modini kana vaona kuti waramba wangoshingirira nenyaya yako yekuti mudzimai handichadini kana kuti murume handichadi vanoendawo kumanin'ina vako madzikoma ako vanatete vako hama dzemurume wako until wazosvika pakuti aramba anhengarikira hatigoni kumumanikidza nekuti ndiye akatsvaga munhu wake. Saka vodini votambira koitwa maprocesses ekutaurwa kwazvaita anotorwa kuti mako ndomunyai anosimuka oenda onotaura vanobvunza chikonzero ndechei then vanhu votaurirana vanhu vozodissolva musha uya uyu unenge wambovakwa. All right. Manje igono iyi itori wese because pane mwana mhuri ito nemwana Yes, yes. Pane ma-questions Andavunza. Yeah, anoda kuclarify. akakosha. Satan anogona here kupa munhu murume kana Kana mukadzi mukadzi. Yeah. mumarriage. Takatarisa chinhu chinonzi marriage. Matthew chapter 24 panotaurwa pamusoro pemasigns ekuuya kwaJesu. One of the signs inoratidza kuti Jesu ava pedyo nekuuya madivorce. It's a sign on its own. True. ende panenge pachidhivosa vanhu vari kufulfilla prophecy. But Bible rinoti ane nhamo anozadzisa chiprofita ichi. Hey. Muri kupabata? Yeah. Number 2, munyori anonyora yambiro inonzi messages to young people. Kana ndisingakanganise should be page 405. Anototi ndakaona Satan munyori yei akagara achitarisa ibasa rake rikutarisa kuti uyu muyuth uyu potential yekuponeswa yakakura anoda Mwari uyu. Angave musikana angave mukomana. Satan anoona kuti chimunhu ichi chinoda Mwari. Zvikanzi nemunyori chaanoita anopa munhu
wekufambidzana naye. Saka mabvunza mubvunzo. Satani anokwanisa like that lady akambotaura pashow yaTina Shemugabe achiti zvoni murume uyu ndakampiwa naSatani. It's very true. Satan ari mubusiness rekubatanidza vanhu. Anowisa munhu asingatye Mwari neanotya Mwari. Nokuti anoziva kuti munhu anotya Mwari ane power to dilute munhu ane shungu dzekuenda kudenga kusvikira hanya neshungu dzevhangeri dzapera. And then munyori mumwe chete ane bhuku raanonyora rinonzi Testimonies for the Church. Anoti not even 1 per 100 vari happily married. Saka of course nyaya yewanano baba haisi nyaya yekutamba nayo. Vamwe vanoti zvigure. Ndo imwe language iri kushandiswa mazuva ano. Inoda nyasha dzakawandisa nokuti number 1 munhu ari kupinda mumarriage iko zvino anoda kubvunzwa kuti chii chinangwa chemarriage. Vanhu havasisina kunyatsonzwisa kuti kukosha kwemarriage chimbori chii. But iko zvino takuda kutsemura kuti tichipinda munyayama. Ndopananoda kuverenga mufundisi. Thank you so much for raising that. I'm sure kunana Nyatuko kune kwatova nemubvunzo nenyaya dzakadai idzi dzenyaya dzekuti Satani Mwari saka oziya sei kuti uyabva kuna Mwari uyabva kuna Satani watova mumarriage. Saka Mwari ndochigara here naSatani ndoita sei kuti zvifambe zvakanaka. But mudzimai uyu paari kunyora apa anyora kuti ndine nyaya iri kundishungurudza. Ndakaroorwa ndiine 11 years mumarriage. Murume wangu akandiudza kuti haadi vana vakawanda tikaita 1. Ipapapa hapana here problem panyaya ishi. Auti ndine 11 years. Yes. But ndine. Okay. Ndine 11 years. Together they are 11 years. They have been together for 11 years. Yes. Yeah. Saka munhu ane 11 years mumarriage mudzimai. Murume akadecide kuti ndoda kuita mwana 1. Handidi vana vakawanda. Handidi vana vakawanda. Established from the word go. From the word go. Mukadzi ainewo zvaano maonero ake nezvaanoda. At the end of the day baba had the same. I think the detail kuti 11 years mwana, it's just giving a background of how cordial in my view the relationship was. Because kugara for 11 years together, it's something that can be celebrated. Together. And also the fact that they decided on a big variable yemuchato, which is children. Kuti wada kuita 1, I want to think kuti wakawirirana. But I think that the substance of the issue now comes pakuti mwana avapo. Pari kuita sekuti bonde rakanga riri kuti mwana avepo. Anything beyond mwana bonde rinenge ranga rakutsanzirika kuwanika kwaro. Rakutonetsa. Rega ndikopaverenga nyati moendera mberi. Sex chaiyo aisada nekugara asingabatiki pamba. Saka taingoita apo apo iwagamba apo iwagamba mbichana saka pane zviri kuitika. Sex murume uyu azvimo. So I think that maybe the first point in my view is to understand the role of bonde mukati mewanano. Right. Kuti rine basa here kana kuti harina basa. Because ndikufunga sekuti apa panogona kunge paine ma perspectives anogona kunge akasiyana, or we can assume kuti anogona kunge paine ma perspectives akasiyana. Because kazhinji I know kuti ipapo maybe ana vakuru vangu vachapataura kuti kazhinji a test of a home kuti ichiri kusubsista here
kune vakuru vedu vaishandisa kuti makagumisira kusangana rini, ndongori mubvunzo kazhinji waitesta kuti whether the home is actually subsisting kana kuti pane machallenges aripo, because pfungwa dzevakuru dzaiti kana mukanga musiri kusangana it may imply kuti the deeper linkages dziri kutadzika kuwanika nenga rekuti pane zvimwe zviri kunetsa mukati memusha but kana muri kusangana mubedroom kubonde uko it may imply kuti the other issues of life you are probably skilled to get around. And saka the role yebonde generally in my view taking from old wisdom yenge rekuti yaisuggesta kuti the two are emotionally still bound together. They are still excited at each other. They are still finding each other attractive and they're working together to keep the home. Remember, mudzimai kana musikana paanobva kumba kwawo sadza ririko, sadza rewhite ririko anditika muriwo uriko, nyama iriko, nerezviyo ririko and etc. Chikafu baba vanomupa chikafu, hembe vanomupa. Chaari kufambira kubva kumba kwababa wake achienda kumba itsvai kutsvaka musha mutsva, ende musha mutsva uyu ndoravanoti tiri kumbira sadza racho ripi, ndobonde rati kutaura moto handitika. Kana zvikanga zvakushayika izvozvo it may imply kuti there may be a lot of issues. Ndosaka muchizona kuzasi ukaari kuzotesta kuti what could it be, is he unwell, vari kurwara here, vane girlfriend here yavakasangana nayo yakagadzirisa. Saka zvinhu zvose izvo zvinotanga kuuya nenga rekuti pari kushayika this variable inoita kuti musha uramba wakabatana. Thank you so much. Pari kutaura kuti nyaya yekuti apo nepapo kune mumamereji maybe mudzimai ari kuridawo zvakanyanya semunhu ane 35 atina kupiwa makore ababa pamwe makore ababa pamwe ngatiti ndiumba vari kungoda apo nepapo amai ava vari kuda apo you know, like almost every day. Saka pamwe murume uyu anenge asingakwanisi zviriko here, and how can this man be helped? Ndengeda kupinda hangu this way. Kana tanzwa tsamba clear iri kuti akati ndoda mwana 1, handidi wana wakadini wakawanda, ndio starting point. Ndobva paita mwana uye akati zvangu zvendakataura zviya zvadini zvakwana. So kune nzira zhinji ndanzwa ari kuti pamwe akaenda kugirlfriend, pamwe akadini no warume kunze kwenyika ndono muno muZimbabwe kuti wanoita here. Wanoenda inonzi senestom, inonzi chii nemuchirungu, yekundochekwa yeye kuti urege chirege kumira. Definitely ndo zvendofunga kuti this man went through that kuti arege kunetsekana nenyaya yemwana. Hence bonde racho mupfungwa make harisimo. Kana akada kuita kungoitawo here and there, akutonyazwa kuti kana ndikange ndichida kuita, because kana wanzaruka hauchagoni, kana nokunge uine chirwere, get the point, kana nokunge wakurawo zvakaita zvitaita maages edaya, zvinenge chidini, unenge wakuda kuonda uchiita mbichana. So point chaiyo ndeyekuti to me, I don't know to others, ndeyekuti either murume uyu akaenda akandoti inini yes ndikaenda kumudzimai wangu ndozva kuti achaita nhumbu, ende handisi kuda nhumbu iyo, get the point, ndobva abviswa uku kuti kusamire. Ndo mafungiro muri kuspekulata, it's okay. Rega ndiwedzera apa ndichienda pana Gono nemifutumba. Dambudziko hombe mumba nderekuti ndo pane nyaya tava ne 3 years no sex, because kana tine 3 years we are married, correct, and no sex. Yes, kana pasi singasashandi, there's no sex to talk about. Sex is not out to everybody are ready for that. My worry ready, but the man is no longer ready for that. You get the point? So ndo pendo kutsanangura kuti pamwe murume uyu aita indication yake kuti handidi wana wakadini
hwakawanda akabva azvimisa kuti nyangwe ndikasangana naye hapachina mwana achadini ati I don't know that's mufungiro wangu wedina toda kutenda thank you sekuru handifungi kuti dambudziko nderekuti ndandichida vana vakawanda handiro dambudziko remukadzi ari kungotaura as a background as a statement yakambopaswa yakambotaurika kare kuti ina handidi hangu vana vakaita sei vakawanda but izvozvo hazvizvo zviri kumunetsa dambudziko hombe according to the letter iri kuti iye zvine izvi hapasina bonde correct taane nguva yakareba tisina chi bonde saka I think iye ari kuti zvinondoita sei dambudziko rake tarinzwa akuda kuchibatsirwa kuti oita sei saka iye atomboproposa kuti ndandafunga kuti ndibude zvangu mumba macho ndiende ndinotsvaka kumwe kwendinoona kune moto ndibude officially iye murume ari kuti kwete hazvigoni kudaro nekuti Mwari bhaibheri rinoramba right saka ndofunga kuti tikada kuanalyza problem iyi tiri kuona sekuti indiri kuona chekutanga chiri dambudziko icommunication ndo maonero andiri kuita kuti zosvika 3 years mukadzi achispeculator iwe uine mudzimai mumba musingataurirana kuti no problem iripo ndeyekuti ini ndorwara sezvambotaurwa nasekuru ini ndakadai ndo zviri kukonzera izvi mukadzi ari kuseculata kuti speculata kuti hai girlfriend here chingochani here toita sei saka ndiri kuona kuti chekutanga chendingada kuti tiende pachiri kuti tipedze dambudziko hombe raona ende dambudziko hombe rito dambudziko hombe zveshuwa nechikonzero chekuti it's a human right to have sex correct hatobvumirana ibaba it is a human right or not to have sex. What do you mean? It's also a human right. Kutandisukuda. Aiwa. According to the Bible, according to the kana waroraka watokomita to say kuti I will provide what my partner wants. Saka regai fungo yangu idzoke pakuti iyo kuti dambudziko hombe ripere iri. One solution that we need to understand ndeyekuti iyo mudzimai uyu haana chiri wrong chandiri kuona chaasiteta I think she is very clear ndakaroorwa taane 11 years izvi zvakaitika anga achida kungoti background kuti aone kuti why is she now making a fuss matomboita speculate mima kuti maybe mukadzi uyu ari kuti aiwa toda kuti zvidai every day kana 3 times a day ari kuti okay uko kwatakabva uko ku 11 minus 3 taingoita apo neapo he was not making himself available but I was saying okay fine at least half a bread is better than what nothing inezvi half a bread yacho hapasisina now he is there but biologically yes. he appears incapable exactly is there now saka ndo patiri kuti uyu manje akuita wanda kuti zvaimboitika kudhara zviyezvi what is the problem zvabva zvatongoguma kuti kutoguma ndoita sei I think gono wauya nenyaya inenge yakati nakei yecommunication ndo pekutangira ipapo kana zvinhu zvisingasaiti tauriranai kuti chamwari ona dambudziko rendaanaro iri you can't expect anything neniwo ndoda but ndo zvendari uyu haasi kuda bhaibheri rinobva futi musanyimane kana mese muri health handiri itai mbijana but musadini because munozodaidza satani you remember but tichitaura ipapo naye mufundisi nevamwe vangu amaelders kuti zvakufungirwa nemudzimai izvi munhu akapedzisira wechirume achiramba bonde pane zviri kuitika pasina chikonzero yagona kutoitika here kutoti munhu izvi because ane girlfriend izvo ndo saka kumbobva washaya pao zvinoitika kaizvi saka that is a possibility umwe anoenda undodya kunext door
obva ikoko oguta yakaguta ozvangofana nemi wamudoni mukapfuura Achidzoka. nekuchikenini mandosvika kumba hamuchadyi ndinongodya mbichana munongogura kwakutaka kupa excuse kuti but inini nhasi ino ndine chidungurira he makunyepa nekuti mapfuura nekuchikenini saka uyu murume uyu kana aine zvamabvunza kuti zvinoitika here hongo zvinoitika once you become unfaithful that is what becomes the result of it. That's one possibility. Pastor asati apinda ndichiita follow up zvataurwa naye kana achinzi kumba uko hazvichamuka zvondomuka kugirlfriend because kana waenda uko wobva wanoguta uku kuti ichimuka yobva yaramba kumuka. How can that be? The tone of the letter the tone of the letter zvazviri kuita ndezvekudaiwo adzinaumba hawo regaiti kuchaurirei zvekuti hawo tell us aiwa nyati yo tell us ndekuda trouble odondipisa so like no inini ndiri kuti we have had cases where we cancel and evening kwakona kuti and even coach where the reason iri yekuti because aenda uko haachina interest ari akumba zvendiri kutaura izvi zvinotoitika zvinotoitikawo I had even well maybe ndikati I had maybe I can say that a case where someone was saying ini nemurume wangu we spend more than 4 years tisingaiti bonde but the same murume iye ari kunzi ari kuita bonde uko anditori nemudzimai ari kutoya achitoti ndiri pamiri panyati ayo kwete panyati pamofu saka interest panenge pasina kuti toti nepamofu handiti thank you so much again ndichiya pana chaplain ka amuone here kuti response iyi haisi kudzvanyirirawo here mudzimai uyu yemurume uyu and sometimes hatishandise here the verse to abuse. Is it also does it also not come as a form of abuse? Pakuti hanzi ndambofunga kuti okay ndakamboti ngatirambanei anditika havasi kuda kuti tirambane vanoti Mwari vanovenga kurambana asi inini ndichiri mudiki anoona kuti murume uyu aunza kuti aiwa tifana kurambana Mwari anovenga kurambana. So takatarisa hurukuro yese nebackground Elder Mpunga vazama kuisa kubva nyaya kuti I think pa issue yedu tine matambudziko angakwanoita matatu tichuya kunyaya yenyu. Dambudziko rekutanga ndere kuti murume ari kutotaura kuti ini ndiri kuda mwana 1 pamba panapa murume ari kuwisa. Dambudziko rechipiri sex yacho bonde racho harisi kuwanika uri kutetemenwa nemurume. Number 3 one side kubatika kwavo havabatike zvekumhanya babava kana manyatsoti havasi kubatika zvekumhanya. You know mudoni, it's a blessing kuva nemukadzi anotoinitiata kuti ndiri kutodawo nhasi Manchester inofanira kudyiwa nhasi pamba panapa. It's a blessing. I'm being honest with you. Daimati Liverpool. Ameno kana muchipamba. It's a blessing kuva nemukadzi ari kutokudza kuti ndiri kukumbirawo. Nokuti ndo I think Elder vaiwisa kuti ndo zvaakafambira kumba kwawo aipiwa zvaaipiwa but izvi kumba kwawo zvazvisiko. So like kune vanhu vanotora vanhu marriage kuti vavafixe kufixa mwana vanhu unyatsopabata so like ndo maissues ari kuitika pana mai ava. Saka murume uyu anofanira kunyatsokuziva tisati taenda ku3 years idzi zvichireva kuti vamudoni Elder vambopa bata vamudoni mukaona vanhu vachirambana havana kutanga kurambana nhasi
mukazoona pabuda statistics dzamamuchitaura Elder Mpunga, statistics dzekuti high court yapa 300 michato yadimburwa. Michato iyoyo yakadimbuka 5 years 6 years back. Noti apa tiri kutaura zvamai vari kuti tine 11 years tiri mumuchato. Itsamba yanyorwa kagore rino 11 years. Toti minus 3 pa 11 dzekutoshayiwa bonde zvamuchose mukati memba. Uri kunyatsokona. Number 4, issue iripo ndeyekuti murume ari kushandisa Bible sechombo chekurova nacho. That is where my point is. Mudzimai kuti Mwari anoti ndinovenga kurambana. Arutaura chokwadi. Ari kutaura chokwadi murume, but chokwadi ichi the way ari kutaura nacho ari kutaura for the sake yekuti chibenefiti iye. Ende mukadzi uyu, you know, patiri kutaura nyaya iyi vamudoni, kuchema kwevanhu vakawanda vari kuti zoni wadi kungonditenderawo ndaenda hangu. Iwo uri kunyatsokuona kuti hapasi kugarika pamba panapa, ndipo simba ndiende. And then the one ari abusive mumarriage haade kuti munhu uyu aite sei aende. Because zviri kuita sekunge zviri kumupa murume ari kuwana advantage. Yeah, of course. Anditika. Of course. Then mudzimai uyu ane 35 years ari kuti ndine ma-feelings. I also have feelings. So like patuda kuya Elder. Saka ndoita sei panyaya iyi 3 years there is no sex, but murume uyu ari kuvhura vhesi. Saka patuda novenga kurambana. Patuda kuya Elder. Tine book rinonzi The Bible on Marriage, Divorce and Remarriage. Rakanyorwa nemurume anonzi Doug Batchelor. Chapter 17. Inotaura pamusoro pe blame game. This pastor anoti ndakasencha vanhu vakawanda pamakore angu ndiri pastor, but ndakadiscover kuti vanhu vandaitosympathize navo ndo vanhu vaifanira kunge vari pasi peshamu. You understand? Pakuti kudii mukadzi uyu ane mafeelings. Mwana mudiki, number 1, apart from issue yekuti baba havasisina simba mukati memba, inyaya yekuti behavior yavo vari kutopushira mukadzi wavo kune vamwe varume, nokuti mukadzi uyu agarawo achitodawo murume, ndosaka akauya pamba. So vamudoni ndo pamunozonzwa kuti mai mudoni vakabatikidzwa naElder Ningi. Muri kunyatsopabata. Vakabata ichii chaitiwa name mudoni. Havasi vese vakadzi vevanhu kana varume vevanhu vari kuenda kunoita sex kunze nokuda kwekuti ipfambi by nature, but inyaya yekuti vari kufixwa mukati memba. Uyu ndiye ari kupusha mumwe wake, kana uchiona kwatiri kubva nako. Ari kupusha, saka mukadzi uyu ari kukumbirawo kuti iwewe ndiri kukumbirawo sezvo uri kuona kuti hatisi kugarisana pamba panapa, nditendere ndiite sei ndiende. And then nditendere ndichira panura Malaki. Okay. Malaki panguva yakanyorwa pari kunzi ndinovenga kurambana. Hapasi kuadreswa issue yedivorce paper, nokuti panguva iyoyo vaitodhila naDeuteronomy chapter 24 yekuti zoni kana mukadzi wako chero murume wako matadza kunzwisana waimupa a letter. You understand? Saka issue iri kuadreswa naMalaki, it's about being responsible. Kuti wasiyana nemukadzi waota hauchada. You understand? But chiva a responsible father. So like issue iripo vamudoni yatoda kuadresa ndeyekuti azvibatsire pamberi paMwari kugara mumarriage iri abusive for the sake yekuti someone ari kuti ndiri elder. You understand? Ndiri elder, Mwari anovenga kurambana. Chechi inozoti kudii, chechi inozotaura zvakati. Why list uchinyatsokuona kuti mwana wevaridzi uri kumutambudza. So mukadzi uyu ari kuti nditenderewo ndiende, hanzi kuda kuenda ndega. Ndo pane nyaya yedu. Thank you. Tichadzoka pafunogona. Thank you maita yenyu mufundisi. Vataura ma-challenges matatu avataura. Ndoda kungobata one of them yeabuse. Okay. I think Bible riri kushandiswa pekuaplaiwa. Okay. Nga address the problem
kwete kungoti Mwari vati anovengana kurambana. Mwari havadi kudzvinyirira. Mwari havadi munhu anoabuse umwe munhu. And even nyika dzino including neZimbabwe yedu itori nemarights anoenderana nemunhukadzi. Ane right, even United Nations internationally pane marights ekuti munhu ane muviri wake ane right yezvaanotarisirwa kuti adimande. Ane right to eat, right for shelter, right for sex, right for partnership and all this. And iwo decide kuti ngatiende into this relationship. Then wamo wondiramba. Because murukadzi uyu akarambwa nemurume uyu waari kugara naye. Because he is no longer doing what he is supposed to do. Tingabvumirana here ipapo dare. Kuti arambwa in essence. Conjugal rights. Conjugal rights. Thank you, maita sekuru. Saka atorambwa. Iwo wochiti manje Mwari vanga kurambana. Aiwa uri kuti iwo wakuda kundinyadzisa nekuzviisa papublic. But issue iwo wakatondiramba nechekare. Because inside the home you are not doing what you are supposed to be doing. You have already abandoned this other person. And you what aiwa Mwari anovenga kurambana. I think that's a misapplication. Wakaramba munhu uyu kudhara. Exactly. So like ndo panouya misapplication of the Bible. Ellen White achiti pane vanhu vari kugara pamwe chete vanotoonekwa noti 11 years dzakawanda vari pamwe chete but ari muabusive environment. Ari kuti vanhu ava vari kugara pamwe chete vanonzi nevanhu vakarorana asi pamberi paMwari vanhu ava vakarambana kare. Ndenda kuya yataurwa naNyati. Ndo anditambonzi chinombonzi muchato chi, remember that. Akabva kumba kwake kune zvese achiuya kwandiriga. Akainga two things. One, ado marriage. Andiriga a partner. Chechipiri kana Mwari wakombora wanoita chi muranzere. Wabva wadini waomba musha wavo. Ndio zvitakaita tese. Takaomba musha yedu ndio nega. Zvinodambudziko rawapo manje retaverenga muBhayibheri radzichizva chikodzero chekuramba upombwe. Now mai ava havana upombwe. Handiziva wangu baba kuti wakamira sei. Pamurume pacho hapana upombwe, hapana evidence. Hapana evidence. But nyaya But mukadzi ari kususpecta. Ndine 3 years. Ari kususpecta. There is no sex. Look, ini ndiri kuti yes tichada kuwa nesolution ndiyo nega yekubatsira mai avo. Right. The truth of the matter kwandiri nini either murume ndizvinambotaura zviya izvi either handi mudzimai anga ari kususpecta kuti pamwe akabatwa akagadzirwa nemukadzi kunzoko kana kuti chii chakaitika futi ingochani akutodanana now nevarume. this is now speculation, am I right? Yes. Because haana evidence. Ndodzoka kuna yataurwa naGono. Ini ndofungira kuti hapana communication irreal. Yes. Kana ndaita dambudziko ndirini handizvere ndinotaura kumudzimai, look, as much as you want this ini ndodawo futi asi ndane dambudziko iri mutaurira. But uya ane 11 years 10 7 years haasi kutaura umba haasi kutotaura kusvika tazosvika patiri panapa. What is the other way ingadhila nemudzimai uyu paissue iyi kana tawirirana kuti ngaasabude anditika odhila nenyaya iyi sei because murume uyu haasi kutaura ngatimbopai muenzaniso pane mamwe maoptions. Yes. Ngatiti murume uyu obva ati ndiri ngochani because it's now against the Bible, isn't it? Ane kodzero yekusiyana naye. That's for sure. One two reasons. Akaita chi ngochani handika kana kuti ane girlfriend outside handika izvozvo zvese zvinhu anotenderwa kuti asiye. Yes. But so far hapana pekuti angasiye. Hatina evidence. Hamene kuti ane evidence ere but haana kudzipa evidence yekuti ane girlfriend. Okay. Nyati. I think the challenge netsamba yedu ndeyekuti mai vatosvika pastage yekuti vari kutiwo vari kususpecta kuti handichaziva kuti ari kuita zveungochani here kana kuti ane girlfriend. Havasi kutofunga kuti pane
in issue yekurwara. Kurwara hakusitombotaurika nezvako. Because zvimwe zvese zvatingataura nezvazvo kana munhu anga ari kurwara anga aine mabatsirirwo anoita. Saka mai vari kuti from what I'm seeing handisi kuona sekuti I don't know why she may not put issue yekuti kurwara, because erectile dysfunction inogona kunge itori an illness inotogona kutowanika iyoyo. So my thinking was kuti I thought kuti the first port of call was kuti zviri normal ndopamba kutaurwa namufundisi kazhinji it's the men who have a high appetite yebonde ruzhinji. In this case, but in this case it's actually the reverse. The opposite, yeah. The reverse. Maybe pamwe it's actually the same, but kungotongoti mwacho ndastori nakana appetite chayo. Saka we are very murithing. It may not be even kuti mukadzi ane higher appetite. It may simply mean she's just normal. She's normal, but mwacho ndastori na. Ndiye aita challenge. Saka I think the first port of call is if kana paine kutaurana kuri right and paine kuwirirana kuripo. I would have thought with the tone of the letter ndaifara kana daungari kuti we have been trying together. If the tone of the letter was saying kuti we have been trying together, but zviri kuramba pana baba, but maya vari kunyora chiti ndambozama ndo manyora one sided ndambozama kuita zvese zvingaita kuti baba vamuke, but baba havasi kuita sei, havasi kutoona kuti kune zviriko. Saka ndakuita mufungwa dzekuti is it me ndine problem zviri kuita kuti baba vashaya kana appetite pandiri, ende baba wacho havasi kuradzika kunetsekana nazvo. Vari kuti Mwari anovenga kurambana, ndo response yavari kuita. Zviri kuitika pamiri wavo, but Mwari haavengi zvavari kuita. Zviri kuitika pamiri wavo. Aiwa, ndati aiwa, ndikati baba havasi kuonawo kuti Mwari zvavari ivo zvavari kuita baba the person. Handiti ka Mwari havaoni kuti Mwari anozviasesa wose. Maonero ake haatori right. Ari kutoti iwewe understanda kuti Mwari anovenga kurambana. Saka zvandiri izvozvo zvigamuchiri. Saka defensive. And yet I think kana mwiri wako uri wangu uri wako, if there's something that is gonna miss pandiri, I should be concerned kuti toita sei kuti tigadzise, because this is a key area of a home. Oh yeah. This is a key area of a house. Zvangofanana if we're going to reverse it, toti mai kana wangu ari kuramba continuously, how would he have responded? So I'm just saying kuti I think kuti togona kuichita downplay kana tukudide, but reality ndeye kuti Mwari akachita chinhu ichi in a way yekuti ndo chinosunga ukama, ndosunga ukama yacho. In fact nyati kana paine chinhu chakagadzirwa naMwari chinosatisfy everyone. Anenzana nasini Ndichocho. Ndichocho. Chebonde. Yeah. That's a, Saka it suits the mind. Do you know that? Everybody, I don't find it. No. Yes, Baba, yeah, that's nice. Yeah. Saka maybe samaita I think yenda kuda solution. tanga tataura pa communication. And andichida kuenda further. Ndichiti nini kana communication is kuita come forth between mai na baba direct. Pakutoda vamwe vanogona kubatsira to initiate it. And vamwe vanogona kubatsira in our culture ndeyekuti anogona kutaura nana tete who are nana baba mnini nana sekuru vekusaidi kwemurume kuti ndo challenge yandawana. For pastor? Yeah, that's also Coach? It also saka all those people, a pool of people that she can possibly approach. Zvinoita nenyaya yebonde ndeyekuti iyo you would want probably to approach someone ari kusaidi kwake waano respecta first before you go to a stranger, because anozoti nai maigono kuzosvika maakutaurirana na baba nhingi maererano nezvangu zvanga zvambonyanyoita zvakutoisa parafini pamoto. But why vanhu vandatanga kutaura ava vari critical ndeyekuti iyo kana vari tete nditeteka, you can't say wakudanana nehanzvadzi yangu. Do you see what I mean? Number 2, kana waenda kuna sekuru
handiti sekuru vake kashoma kuti wati wakutodanana nasekuru, because kazhinji sekuru also indicates age, kuti hamusi ma-age mates nasekuru. Sekuru is probably hanzvadzi yamai. Did you get what I mean? So when you approach such a person, achiti muzukuru achiti sekuru, muzukuru wenyu ndonyi issue yandinayo iyi, it's very easy kuti muzukuru haangamboya achiaccuse sekuru kuti aiwa saka sekuru atova mudzimai wenyu. You know, kana achikwanisa kuapproacha any of the ladies vari close naye, ndo the first port of call. Takamboita case, I will just say it zvakusei zvairi. Tine ningi, you know, one of my sons, mwana wemukoma, you know, tonetsana pabasa. Saka iye anga asu aingonetseka pakumaneja zvake mari dzake. Saka wadzimai wangu ndobva kuti no mwana wangu ndeka ndikubatsire in this way kuti uone kumaneja mari dzako. Saka ndokubva wapa munin'ina kuti iwe uchitora mari uchindopa maiguru, nekuti uyu haasi kusvitsa mari yaari kudini yaari kushanda. Zvikanzi uya ndokubva azoti after a while unoti mari haisi kuti yabuda zvesho. Ndobva ati kumunin'ina zvikanzi saka mukadzi wacho wako inda angosaenza iwe mukadzi wawo. Wadzimai wangu wakati aiwa mukadzi usapa uyu because indini ndiri kumutuma, mukadzi ipa inini. Do you get what I mean? Inini chindipa kuti ndini ndamuridzi wemukadzi yoperera ipapo. Saka yakatongeka zvakanaka because ndimai. So it becomes solvable and then you make progress. Thank you, Saka. That is a good solution that we can give. Yes. Mama panyaya yenyu communication tichiona kuti mungabetserana sei. But I also want to send angu panaumba takutopa ma solution ndakupedza nemi. Then panaumba ndine vamwe muchifunga pamusoro pezvazvo. I know of someone, true story, akatotaura kuti takatororana zvakanaka. Ndikatogara nemurume uyu. But murume uyu aifarira kucleana, you know, he was very particular. Achisuka maplates kudini obika chikafu. But ndaiftora se kudanana. Normal. Pandakazona later on kuti munhu uyu angori in terms of kuzoita sexual. Angasiri very active. After a few years ndobva azongoti no ndichada I want a divorce. Ndinodawo mwarume. And nditore mukadzi kwandinoswera. Yes. Saka ando pakazoringa mupfungwa kuti all the cleaning, the smartness. Yandai appreciate kuti munhu anouya kumbagadzirwa madhishi padini. Ndoko zvairi recipe saka pfungwa yangu inogona kuya pakuti ukaona mudzimai futi akutaura wedzere kuti murume kuti ingochanere. Is there something that she might have seen? Zvinooneka here zvaari kutadza kuti nditaurire mudzimai or to maintain a certain, because munhu uyu vanga vari machurch members, saka murume aitira kumaintaina afadze vabereki kwavo kuti ndine mukadzi, and yet mukadzi is not happy in the home. You can give your solution. I think gono waisa zvakanaka. Hatina imwe solution other than kuti pawane communication. All right. On a one-to-one yakaitika. Right. But haisi kubudisa mari results. Then yekuenda awazoti kuna tete manje. Tete vanokwanisa kutaura nyaya idzi kana kuti kuna sekuru. Ndaifunga kuti akaenda kuna nasekuru, wane sekuru ndio ari capable kutaura nani nemuzukuru wawo. Okay. Andiri no mafungira angu. Thank you. I'm not down play what he says. Maybe wana tete wanzondositowa kuna nasekuru, I don't know. Okay. Vanogona kutaura nehanzvadzi. Vanotaura. So ndiri kuti kuna mai wanyora. Surely zvauri kutaura is true. Ndo zvinobata imba izvozvo zvauri kushaya now. Chienda kuna natete sekutaura kuti zvaitwa nagono, ini ndiri kuti woenda kuna nasekuru. Kana kuti muchienda kuchechi, maybe mwe port of call ndiye kuna pastor. Kana akasununguka achienda kuchechi. Wachita pastor vanogona kuita naye one to one. Maybe iye hasi. Yeah. Kana ari munhu wamwari.
kwete murume wacho kana ari ndokuti unogona kuisa pasta pamuedzo. So ndiri kuti because chaakudiwa panapa kuti murume ataure dambudziko rake. Exactly. Then you can I accommodate think- each other. ngaangotaura chokwadi Yeah, ngaangotaura Aite chokwadi truth. zvaari manje. imwe pfungwa yanyati I think itogona kutaza futi neimwe pfungwa Eh. yekuti don't you think kumbopushira kuti timboenda kwadokta ko kana kuri kungorwara Ehe, Yeah. ndizvo zvinogona kudaroka munhu ari kutorwara Correct. but haasi kuda kubuda pachena But panyaya yake. but mudzimai ati munditaka ndambotry hadzizi Okay. kuti No, that's fine. zvaaitaura try. All right, thank you. But ndiri kuti nini look, is it for now idambudziko roinaro mumba, that's a fact, and we are being denied that marriage inonzi conjugal Conjugal rights. conjugal rights ndo dzauri kunyimwa idzodzo, Yeah. which is your right kuti murume wako urare naye akusatisfy, you know what I mean. Thank you. But chaakutsvagiwa manje ndechekuti musaite hondo asi kuda kuti muburitse pachena kuti dambudziko raainaro nderei. Alright, thank Kozi you, madambudziko akawanda ka. Thank you Umba nekuda kwengwede ndichienda pana nyati sandaenda ndingovhunza just in a second. Yes. Topic munyaya mokuti ndobuda here ndobuda, yes or no? No. No. Zvekubuda kwete. Zvekubuda Kana kwete. Tata pasiye zvese izvi zvaramba tinenge takuzoenda papati 2. Part 2, thank you. Obudawo kana No, izvozvo hazviburitsi mumba manje. izvi zvistoripo izvi Zviripo zvacho izvozvo. hapana. Ndekuti hazvigoni kuti wakubuda mumba kundotsvaga izvozvo. All right. Ndekuti hapana rimwe dambudziko rauri kubudira other than that. Okay. So usabude mumba. Saka That's waita all. sei mafeelings ari hai? Aiwa, ngawagadzirise kazvitowedza kutsanangura All pana. right. kubatsirwa nevafundisi. Thank you. I was just going to say, nevanhu vamwari. I was going to say kuti Masarafiniasi. All right, let's get now. my relationships ane ma levels. Okay. Ma hierarchies anofana kunge aripo Right. akakwana. There's the physiological side, which is maybe the discussion today. The social side, the emotional side, the Yeah. psychological side. Yeah. Saka ruzhinji mamwe 3 aya akashanda zvakanaka, the psychological side, the emotional side, the social side, kana asingashande zvakanaka kazhinji anoaffecta kuphysical side uko. Zvokuti munogona kuona masymptoms kuphysical side muchifunga kuti ndokune problem iri higher up, where you have psychological pain, you have emotional pain, and you have social distancing. Saka this letter is already indicating that there's a social distance iripo. Mai vari kutotaura kuti there seems to be a communication issue which we've identified. There's also the emotional side. Mai is frustrated, and because she's frustrated, she may not be communicating. Haachagari pamba. Yes, she may not be communicating well with the husband because of the frustration yainayo, and maybe the way anorongedzawo mashoko because of the zviri kuitika maari anogona kusabuda zvakanaka. You know the story of Leah na Jacob, Rachel na Jacob and so on. Saka zvinoitika mumunhu zvinogona kuti atadze kutsanangura zvaari kuda kuti atsanangure, and ari kufana kunzwa mashoko yaanogona kutadza kuresponda correctly, zvobva zvaafecta the physical side. The psychological side is kuti if the pain persists, it may affect and break down the marriage altogether. Vanogona kugara together but pasisina musha zvachose. Zvokuti togona kumanikidzira kuti garamo because Bible riri kuti usabuda but musha pasina. Saka zvatiri kushuvira ndezvekuti musha unofanira kunge utori complete, moto urimo, sadza richitobikwa, baba uchitodya sadza zvakanaka. Zvokunzi namai ndaedza vanogona ngoashama, vanogona ngoari kubata nhengo dzemiri, which normally should arouse sexuality, and those things are not happening. If that is not happening, it means nema stages atatsanangura yaya panogona kunge paine need ye-intervention at those stages, physiological and whatever. Okay. So the first port of call, tikaenda kunana chiremba vachagona kuidentify kuti is there a physiological issue iripo, but more importantly, I think they need to bridge their emotional gap so that they get back together. Thank you so much. Regatende panam chaplain Mavomati Farira, you'll be our last, and then what are we saying? What have we said? What is the advice
Okay. that we would want to give kuna mai ava? Yeah. Tinoda kutenda nehurukuro yese. Chekutanga chatingade kutaura ndechekuti saidi ratanzwa mumatauriro ataita harisi saidi rababa, isaidi ramai, nokuti ndivo vauya nenyaya kwatiri. Hatisi kutomboziva kuti murume chii, but we also need to help mai pamaissues akadai. Elder vabata zvakanaka side rehealth kuti vanogara pasi, but nechapachezvayo vamudoni apa ndoda kungobatsira mai nemamwe madzimai vanoonawo chirongwa chedu ndechekuti murume ukamushungurudza mukati memba, ukamushungurudza chero ane simba hazviitiki nyaya dzebonde. Okay. Ya murume ukanyatsoshungurudzwa chezvoizvo zvezvekuti vanhu vanenge vachida maexercise mukasande makuseni uchimhanya, ukanyatsoshungurudzwa zvakanaka bhodhi inoita maexercise yega, muviri unonyatsokudzoreka zviri right. Wanyatsokushungurudzwa mwana wevanhu. Saka kungobatsirawo nokuti issue yatisiri kuziva zvezvokuti ndoda kumuka makuseni ndichimhanya ndichiita sei, aiwa zvezvichiri right, you see. But tichidzoka panyaya yedu, also advice yatingape mai nebackground yatinayo ndeyekuti vanofanira kuita research yakakwana vamudoni. Sekutaura kwamboita elder, by nature varume masikirwo avakaitwa, even tikaverenga bhuku rinonzi highly effective marriage to heaven to hold, rinototi by nature vanhu vanotoda bonde kunyanya vanhurume kudarika madzimai, you see. But ukaona murume asisade bonde sematauriro avanga vachiita nemwana wani nei, pfungwa imwe yatingawise ndeyekuti mai vanofanira kuita research yakakwana yekuda kuongorora kuti hakuna here imwe mhuri iripo panyaya yedu. Ende izvi zvakakosha izvi nokuti murume wese ari normal pasina dambudziko rekurwara razouya nderekuti sex inotodiwa. Ndosaka muchiona kuti zvoni inonzi chii, mukanetsana mukati memba nemudzimai wako mudoni, zvekunetsana zviye usiku pamunoenda kunorara pane zvinoitika mureza wenyika unonzi wakuda kusimudzwa, wakusimuka mureza wenyika pachiimbiwa national anthem, kunyange manetsana zvakaita sei. Tanga kunegosheta namemudoni kuti nyaya yetingamboikangano here timbodhila nenyaya iripo iyi nokuti mureza wenyika unenge waita sei wasimuka. Saka inyaya yekuti vari kuda kuresearcha. Inini zvakare mukudzoka mukubatsira murume, number 1 anofanira kuita evaluation yezvinhu zvese. Number 2 murume iko zvino anofanira kusika for counseling. Counseling iko zvino yakakosha, ndo panopinda na coach, vogara pasi vonyatsokuona kuti dambudziko noti tiri kutsvaka manzira dzose dzekuti musha uvepo mai vasati vaita sei vabuda. Number 3 yataurwa nevakuru, vanofanira kuva neround table. Round table iyi haisi yekufumurana, chiremerera chababa chinofanira kuiswa panzvimbo yani yacho. Saka round table purpose yacho ndeyechi, ndeyekuti vanhu veukama tisati tapinza vanhu vechechi apa, pasi kuda vanhu vechechi first, tiri kumboda vanhu veukama vanorespectwa, sekuru, tete, ani, kunyanya vekumurume vouya toisa nyaya yani nyaya yedu. I think nzira idzodzo kana dzichinge dzashandiswa dzese then panozova nepart 2. Thank you so I'm much. happy matauriro aita because wakutsvaga kuti ataure kuti dambudziko riripo nderei. Thank you. Dar. Thank you so much. Nyati. Tokutendai na izvozvo. Ngatikumbire humba tina matirei. Katina mate baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga masikati ano. Tine pamberi pechigaro chemutsa wenyu chinokosha chinoera chitsvene. Ndo pachitubu cheupenyu hwesu hunoramwa pasi pezuva, ndo panosvika minamato yagadziridzwa namweya mutsvene.
taakukumbirawo kuti mupinde mukati memhuri yetadhiskaza nezvayo. Tauraiwo nababa wabude pachena kuti dambudziko rawo nderei, dai zvaibvira. Tichitenda nevarume ava wakurukura nyaya iyi, tichitenda nevateereri wane dzimwe nhau dzawakutokurukura iye zvino. Amen. Kuti dai panzi zvakati zvatisina kutaura, toda kukutendai kuti muchawabatsirawo kuti tigova pasame page naJesu akatifira pamuchinjiko. Amen. Amen. Thank you so much. God bless.